Tom Blomefield ndakaonana naye mutaundi. Ndaonana naye mutaundi ndopa aine matombo mumotikari achienda kunational guard. Ndopa ndakamira pamotikari paya ndopa akauya abuda mushopu manga chikanzi mhoro ndikati mhoro anzi ati uri kuifarira ndikati yakanaka anzi unoda kuveza here ndikati ndoda kuveza anzi unoda noti joina here sikuufati hakuna vanhu kuna vanhu vanoita vana kuti vashani bedzi vakutotanga zveati ndikati ndinoda ndobva pauya mumwe waCrowd Rusike abva paGoromonzi ndobva taenda teseko musi wacho iwoyo ndaigara kuHighfields nevakoma vangu ndine bhasikoro zvikanzi ndakati ndogara kuHighfields ndakune mhasha dzangu zvikanzi no handei kwakutakura bhasikoro rangu kwakunosiya kumba kwevangu kwakunotora mhasha dzangu ndobva ndasiyira makivari dzemba kuti vakoma vangu kana vauya muti ndaenda ndaona chambanofunda chikoro chekuveza ndobva ndaenda vakoma vasingambozviziva ndakaita 1 month vasingazivi ndiri kupi ndopa ndakanyora tsamba kuti ndiri kuno ndiri kuveza matombo havana gutika nadzo vafunga kuti ndiri kusenza mupurazi ndiri kurima fodya ndikati ndiri kuveza matombo hausi kuveza matombo ukutosenza mupurazi iwo hazviite kuti usenze mupurazi ndobva ndangonyarara ndakaita 6 months ndiriko ndichiveza matombo aya ndobva ndaita katombo kakanakawo ndobva twatengwa naiye murungu Tom Blomefield ndobva azounza matombo kuNational Guard ndobva dombo rangu ratengwa yakanga iri inenge imbwa kunge gava anga yakasvika apa ndobva ndapuwa mari ndobva nditi hachambomhanya kumusha ndobva ndasvika kumusha kuya ndakati amai ndikuveza matombo ino saka mari kandauya nako waka vatengawo kagirosari ndobva ndaita 1 week ndobva ndadzokera kwakare ndobva ndakasikosenza ndichituma macompetition ndichitora number 1 so ndakazoveza envelope man skeleton yanga ine musoro wengwarati yakatengwa 500 pounds. Tom Blomefield ndopa akaswa ndipa 14 pounds akati dombo rako ratengwa 14 pounds mamari ese achibva arova pandakaziva kuNational Guard chinhu changu chakatengwa 500 pounds but uyu murungu andipa ine 14 pounds mari yese ndobva ndakatora mari yangu iya ndobva ndaenda kumusha ndobva ndasikutenga mombe ndakatengera hama yangu magumbezi nehembe ndobva ndadzokera ndasenza 2 years ndikati inini hama yangu varwara vakura ndaumbeenda kunochengeta hama yangu ndichisenzera ndiri kumusha ndobva ndauya paNational Guard ndobva ndakweza matombo ndiripo iye ndobva abva ndiri paNational Guard ndopa akauya ndopa akasweta noise makiwa munhu matora munhu wangu sei saka ndopakapera ushamwari wangu namakiwa nandina Frank
wazobvire pandiri. Ndikati no, iwo wakandipa mari yangu hauna kundipa mari. Saka ndambenyisenza uchindikuruka mari. Taionana zvoda asi angasandifarira makiweni. Saka ndomabvira ndakaita kune kutengemengi.